Hi guys, a very good evening. Maswera sei. Honorable Killer Zivhu vari kuvhura hombe havasi kumira zvikanzi panapa latest hanzi ari kupiwa mota nemba paSouth Africa apo. Hanzi dzinotengesa chero mai vokubereka kana pabuda bhegi. Hanzi mbudzi munopenga chete vanhu imwe. Okay. Ndozviri kuitika team Zimbabwe, and there is a picture of Zivhu Chinono right here. Is Killer Zivhu saying Zivhu Chinono akapiwa imba nemota? Is it what he is saying, guys? Mubvunzo. I'm not saying, I'm asking, is it? So it's important for us to actually ask, because recently Mkoma kadedi Dedi Mkoma vaitaura about kuvhura mabank accounts South Africa, this and that. Vaitaura about relocating to South Africa, imba yavo South Africa, this and that. And the major question is he benefiting something from selling out? We do not know. President Chamisa vakataura kuti basa kutengesa ritori business, and it's happening. So let me go through the comments and understand what I'm going. Please Zivhu, stop whatever you are smoking. Over to you, big bro. Okay, uyu harambirwe uyu zvikanzi did you hope really, but Killer anonetsa kubhelievha futi zvikanzi plus Killer wabva waisa pic uri kuita kunge munhu abva kurwa bonde iko. Okay, zvikanzi who is that Chamisa? Okay. Nzi panoti mari mupangwarire. That's why uchiona vamwe vachiwanza to full of I know turi kunyebera kupushira mwana kumteyo. Anzi uyu kutengesa hake plus nyaya yekuti akutsvaga imba Cape Town akamboitaura hakuna mbudzi dzinoburitsa mari yakadaro. Zvikanzi akakavisa senior MPs bhora resimbi. Okay. And what I know is the moment you start talking non-stop, your foe is knocking. Look at Mchango. Okay. All right. And he's overrated, hypes himself too high. And Zoko Shaba arikuya hake response soon. And the dedo optaura itinzwe zvanzi order comrade no lies detected zvanzi vaZivhu mari dzotengesa chii. Okay, so team Zimbabwe, and this goes out, what do you think about this kind of people muri kuvaona sei? And we need to reflect, we need to talk, because these are the kind of people vekuti kazhinji panoitika zvinhu ivavo vashaye, and vanowanza kungoporongera vamwe vobva vamhanya. Recently anga mhanya nekuti ndiri kusangana nemapresidents, ndiri kusangana nemaambassador, ndiri kusangana nemachichi. Munoti kudii nazvo? Let us talk in the comment section.